pasta Baba, did rudo rondidhonzera kune zvinhu zvakaita sezvizvi nyaya yekuti ndosikamandonera pano pandakataura nyamukoma ndakanga ndichikwakomekedza kuti regai tinongoona kuti chii chiri kuitika saka ndaida kungobvunzawo kuti zvakatanga kutanga kwakaita mukomana uyu akatanga riro wani gombo iri achifamba akadai kubva paakasiyiwa namai vake kwatete kumusha kumadziva ndobva kutofamba mukomana uyu takabva tafonerwa kuti yamutore mwana ari kurwara asi kunzwa zvakanaka ndobva ndatuma baba vake ndobva anoitora ndobva atouya kumba vakadai sewo tichigara zvekuaigara achitoenda kuchikoro achizviwa hwani gombo iri anga richifambawo richidai ndobva gumbo reri atoona kuti gumbo iri harichabatsira ndobva ratotanga futi rimwe kudai futi achifamba hake nekatsvimbo kusvikira agara pasi saka pamakumbo eyaya ake aya ndiri kuona mune tsinga dzakabuda kudai kubuda kuti kunze ndinokwanisa kuona Baba? Yes, koma. Unoita zvakanaka. Apa ane ronda raanaro. Ronda iri ndo zvikunyanya izvo. Irori rimwe racho riri papa. Mati mamboenda kuchipatara naye. Atisati aenda naye kuchipatara. Saka kuti atosanadziri tsinga dzake idzi. Atisikana dzigone. Iri ndugumbo ndo raifamba here? Raitombofamba. Ndobva richitofamba ndofunga ndiro rakatanga iri rimwe racho richifamba ndobva razotera rimwe racho. Saka tsinga dzake idzi manje idzi dzakangoda. Izvi ndo zvekugara akangorara. Kugara akarara zviri kubuda. Rubatsiro. Nerimwe ronda raanaro riri apa rakakura. Makamboenda naye kuchipatara? Hatina mari yekuti tiende naye kuchipatara takabva taishaiwa. Takatoishaiwa mari yacho. Pane ronda rekuti riona ndomugezesa. Ipapo patakazomusiya panapa tatomugezesa. Ronda raanaro rakatanga nderiri kubvarazo kana kuti rakatanga ndiroro kana kuti nderiri hatichaziva semunhu anga achizvifambira asi isusu takaona iri ndinga takaona ronda kugeza totoenda kuchinja usinikugeza asi munotenda kuti mwana anoitira munani nai ukwadi mwari anoitira munani ndinotenda kuti ndakaona vanazvikora vakadaro tichishandisa zvese kuchipatara nekunyengetera vauda kutenda kwedu kutenda kwedu kuna vakunzwa zvakanaka here ngavasinzwa zvakanaka kereke vanyengetera munyengetero munhu wakarurama une simba pakubata kwavo saka zvinobva zvatora munhu ari kunamata nemunhu ari kunamatirwa kutenda kwake watora kuti hanzi Elijah anga ari munhu anenge sesu asi wakanyengetera kuti mvura isanai kwemakore 3 ikasanai. Saka izvozvo zvikaita kana zvakaitwa naElijah isusu tokwanisa kuzviita. Saka iye Jesu achienda akati muchaita mabasa makuru andakaita kana muchitenda. Saka nyaya yedu pakutenda as long as someone is living, as long as someone is breathing, achifema kudaro anoitira zvakanaka. Ini nhasi unono
ndauya kuzonyengetera ndichaudzoka zvakare inini hamuone pasa napostora kwakuzoka saka inofanira kuvaudza toona tobatana sei toita sei ndogara ndipa bhindu rakadzidza kuti nhasi dasina sevhisi taikwanisa kukudzoka but nhasi tikuenda kusevhisi then mangwana ndoono zvakafanira kuedza kuti inini mukanudza kuti ndine nzara inini sapasta ndikaturuka maoko pamusoro penyu nokunamatira ndichiti gutai hamuguta but ndoda kuita action kunamata kune mabasa action o mune nzara ndokutengai chinhu chokudya moja tonamata munoita simba sikadati inini ndicharaudza